Right, kutsvakwa varume tinodzimurana ndebvu 9. Nyaya iri kunetsa panapa inyaya ya Malloti Junior Spragga nana Madedido. And by the way, ndikungoti rest in peace kune sister ya Madedido semanzwira tiri kuzviita kuti akashayikirwa nesister yake. Nyaya yabva kunetsa panapa manje inyaya ya 1. Hulengende naMalloti vari kunzi vakamhanyiswa zvakaomarara kuchitungwiza. And you all know that I'm not here kuti ndikudze kuti vakamhanyiswa because it's something that happened. Mukutozviziva nechekare. But I'm here kuti ndikuonesei pane nyaya yacho iyoyi kuti inyatsojeka vanhu vakwanise kubatsirika because sometimes panoshaya one anenge achirizina kudaro. Pakuziva kwandinoita vapfana ava ndakavatarisa inini. Uyu wechidiki problem yaari kuita i1. Hulengende ndiri kuona kuti nyaya dzake dzinenge dzinekakudairira nyaya dzevanhu. Why ndiri kudaro? Sisi waMalloti akaita mwana naJunior Spragga, but zvinhu zvavo hazvina kuzopera mune zvakanaka, zvakapera mukusawirirana. Up to now hazvinyatsodyidzana zvokuti unotoona kuti most of the times vanozodai vanetsana, vatukana, varafurana, vaita sei, zvinhu zvokuti zvinenge zvichiita sei zvichiitika. But panyaya iyoyo ndakazoona kuti ndagara pasi inini ndakaanalyze mazira angu, ndakaona kuti Malloti akazotanga kubatsira sisi vake, akutanga kurwa hondo dzasisi vake, akubatsira sisi kurwa chihondo. Hulengende manje vakupinzwa muzvinhu zvavasingazive, kwakupindira nyaya dzemumadhirezi dzemazambia dzaasinganzwisise, zvokuti unongoona munhu wakungonzi ningirikiniwa from nowhere angoti ndamhanyiswa kuchitungwiza, saka it's Junior Spragga ndiye atondiitira kuti ndidaro. Inini zvangu honestly speaking mazira ndinoita chiindustry ichi zvinhu izvi dai kuri kuti zvaitika nyika dzimwe kunzoko, wobuda uchitorwa uri pamapodcast nemachinji uchitaura kuti ningi ndiye akandidai so. I feel sorry, ndaitaizonzwa tsitsi bose dzimwe nyika hadzina ramangwana, vanokurova nelawsuit yekuti iwewe uri kuita defamation of character. Management ya Junior Spragga maybe iri weak zvayo, or maybe they are not interested pazvinhu izvozvo, but zvinhu izvozvo ndo zvaibva zvatoitika straight kuti vanokurova votanga vamba kudzikamisa. Imi musafunga kuti vaimbesa munoona havagone kutaurisa vanototaurisa. Hazvida kuti havana ma-ups and downs avanosangana nawo, but havana nguva yekuzonongedzera kuti saka ndini ingaita kuti ndidaro. Pakapinda dheo reushewe akatemwa nemakena akaitwa sei, haana waakanongedzera kuti saka mazondiitirei kudaro mazodidi, but ndi Junior Spragga here akamutema. It was not Junior Spragga akamutema, vanhu ndo vaitema nemaningirikini. Saka zvonofanira kutoita, vaifanira kutora advantage. It's on camera. Ndaona iwewe newe muchindiita se matema ndimatema mota, wotonovhura case yako kuningiriki kupolisi, zvinoita munhu akachenjera, vanhu vosungwa, votosetwa by example. Next time vanhu vanenge vakutodzidza kuti izvi zvinosungisa hazvidi kuitwa izvi, ukadai so uchapinda busy, uchapinda ma1. Simple as that. Uyu ngaaite kunge murume Hulengende. Inini that's my opinion zvangu kutaura chokwadi, because atidi kuti tiswere tichingoti yoka chero makanzi muri kutukana louding yacho inozonyanya. Ndimi vega vanhu vanongotuka chete. Toda kumbonzwa one day kana iye Junior Spragga uchachisumuka wachita kuti Hulengende ndazodai kana kuti azodai, but vafana vakungosumuka 2 minutes amene kuvhunduka haipi kuita sei. Mistakes anowanika pa even takatarisa age yavo yekuti unongochiri nekamwe kakupapa kane kaunenge unako, but panozofamba nguva une zvinhu zvaunozotanga kuregreta kuti but ininika mukukura kwandaita ndaimeka mistakes akadai so. Zvimwe zvinoona kuti kukanganisira future yako, even kutaurisa. Kuna vanhu vakaimba kudhara wotongoti ningi akadhakwa akapera mfungo ningi nazana ningereni ningi hana chiri kurira anozodai so. Aiwa musiri matanga kurira kwacho ba, vanhu vanorira nguva ichiningiriki nawo kushayana kwenguva. Nhasi ndiwe mangwana ndeuyu, kuna vamwe kuti vanotomborira vomira kurira vodzoka vorira futi. Even iwo uchatosvika nguva yekuti vanhu vanongoti vatopedzera vakujeva, chinoitika vanhu vanojaira voice rako. Ndiana imbozvitarisira kuti vanhu vakaita sana Holiten veve vachasvika pakungojairwa kuti kungonzi munhu wokuziva, but munhu wokuti aita kabudisa song aivharira everywhere. Witunzwa kuti mai amawana kuti kuna vanhu vakaita sana Sekalazi ana Jalavu anani. Tarisa zvavaita panguva yavo, kabudisa song vaita kuita noise vovharira mastreets ese, but nguva inouya ichipera kuchiuyawo vamwe zvichitoenda zvakadaro. Time yako inenge yasvikawo, hakuna munhu anozonzi usaka ucharira nekusingapere nekudidi. Unhu hwakanaka hunobatsira. Industry haisi kugadzira ma-enemies, but it's better kutocreata ma-friends than ma-enemies, nekuti mangwana hauzozive
kwazvinoperera. Nyaya dzekuti uyu ari kungotuka tozviunderstand. Vanhu vanofarira Malloti nyaya yekuti anotuka vanhu chete, hapana chimwe chavanofarirwa nevanhu. Ikunzi uyu amuziva anotuka vanhu akazodai so, ngaachimusiya uyu atuke chete. Kana dziri nyaya dzebusiness ngaangofocusa nemukomana, ngaiti focus nebusiness. And there is the other issue yandakanzwa achitaura kuti I don't care about the manager, ndina basa namanager. Achitaura ari kuinterview yakananingirikinuko, unotaura kuti una basa namanager sei? Manager akatokosha kuti chinhu chiende kumberi, because iwo hauna chaunoziva about this industry. That's the truth. But utsvaga one munhu ane experience, for example unoshanda kana munhu vanhu akaita sana Vhuka Ubakasa veve vokuti anoziva zvinhu zveindustry, anototi imi mukutofunga kuti mukuita mari muchibhukonzi tikubhukwa mabookings tikuchaja mari mukutotora pamwe mari shoma. But vanhu vakaita sana Vhuka Ubakasa veve vane experience, anotokuzoti right apa pachiri kutoitika shamarika, even izvo zvitado tokollecta every cent chero munhu atotaura zita rako tofanira kutotora every cent kwaari, wounganidza upfumi nguva iripo. Zvese zvokuti munobvunzongoti zvese zvatikutoita iyo itori bho modai tatenga kabenzi ke17,000 kudii dzikamaibhora pasi pfavira ingoma usiku refu. Izvozvo zvamuri kutoita zvacho munofanira kutotora time modzidziswa kuti kana industry yacho kuti uzosurvive, since music yagara iri passion yako, unoita sei, wodzidziswa kuti izvi unoinvesta makadai. Kuna vamwe vanhu kuti vakungoimba but vakainvest, ma-investments avo ndo akuita kuti career dzavo dzirambe dzakabalance. The likes of Anna Freeman vane madhiridhiri avanenge vachiitawo, kuti paanobudisa tarisa production yaanenge aita inenge yatoisirwa mari. It's more like an investment. Munhu akwanisa kutohosta achitogadzira mafestival, ndo type yengreen. But hazviitike kana pasina management, muchingoti tangodai so tashamira mushonga uchipokotora. It doesn't make sense. Vana vada kugadziriswa vodzidziswa kuti izvi zvakadai so izvi, this is not right. Apa madai nyaya yekuti kuswera muchitukana Junior Spragga this azodai so handisati ndambonzwa. Ini ndai ndiri kuti ndanzwa side ra Spragga. I'm not here to defend Junior Spragga, I'm not saying that. Ndikunzwa kuti nikuti because ndingiti ndindato king kurira kuna basa mufunge ana Spragga wacha kutorirawo futi manenge muchirira mese. Time yenyu guys, it's your time to shine, yekuti mogadzira upenyu moito ramangwana rinobatika komunenge muchifarira kugara kwakadai so. Ichasvika nguva yekuti rendi yako kutogozha kugarira because zvinenge zvisingachabhadhari. Nguva iyoyo inongowanika, inozongosvika at the end of the day. Saka usazobva wanyanya kutoona ngaminamini kuti munhu wese wakucreata maenemies kwanhinga hausi kuenda. Ndakatarisa for example izvi so aulinge nevanhu vakaita sana the likes of ana DJ Ino veve. Handisi kuti DJ Ino ari right, please ari munzwisise zvinhu izvi, but chandakaona kuti DJ Ino akatadza kuwirirana nana Malloti ndo vakanetsana nawo. Ko uyu mfano pa business rake ku business side zviri kumutadzisa papi kuti apota achilinga wanetsana naMalloti, but music is a business. Asizvo my emotions kuti zvazvo like zvari kuita fuini kuna Junior Spragga kuti Junior Spragga hawirirana hanyatsolinga nasisi waMalloti nekuti vakapanana mwana saka havanyatsowirirana pamunyati dzavo. Iwo wakutopindira nyaya yacho wakuzvisa kubusiness chinje kutsvagisa mari. Musazombofema kaswera kutambisa nguva muchiti nekuti uchawirirana nhingi saka hatichatolinga hatichete sei. Ndo inonzi unprofessionalism yacho tenge tichitaura. Even paive pekuti unosvika iwo bhonzi wamhanyiswa panga pachi vanhu vanga vachida kukuruva vachiita sei vachikutadzisa kupinda, unofungudzira kuti pabhadharwa mari iwo unotaura kuti unotadza kupinda, unotadziswa kupinda nani. Kana muri vanhu vari professional munotosvika motosenza munoti ndo zviri kuitika, but vanhu mukati umu vari kundinetsera kunigirikina. Pane security yepavenue inenge iripo, unozotadza kupinda sei? Unopinda wakazvine skillful, unodzoka wopinda wakana neimwe mota kana kutsvaga security kunotora police basa remamanager mhanya unotora police yobatsira kuti wapinda zvapera waperforma wakuenda, because uri professional unofanira kumeka sure kuti wadeliver zvawadedzerwa ipapo woita zvinhu zvese zvinoenderana. But chakadai because hamuna management unongochingota zvinhu zvese zvekuchingokushasa kudhakwa iwo mabhurongo ewa hauna kwaunosvika nemabhurongo. Ndo zvandoda kuti ndigare ndataura zvinhu izvi. Mabhurongo hauna kaona kusvitsai, muchatosungwa futi muchiramba muchiita zvenyu zvenharo dzenyu atodai chakadai. One day is one day, I'm telling you. I don't want to waste much of your time. Ngatipedzere panapa nyaya ndoziva kuti vamwe vanenge mapinda nemoyo, but chokwadi achiputsa ukama udzai mufana uchokwadi atidi umboswera achitendererana. Ana Jalavu vakazviita izvo vachidhakwa vachiita sei vakafa vari marombe vasina kana chinhu, haisimbori secret. Munongosava ungori nezita chete ningi akaipa. Imagine mulockdown meme anga atobatisa mota kuzvikwereti kwana Cheapers promotion kusara asina kana $1 totadza kana kutorwa mota dzacho.